Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulien TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulien, yeah. Yamakaterera kudai so ndiyo Kulien TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nhasi, and zvinhu zvirakumira zvakanaka. handisi kufara nesituation dzatiri kutambira neinformation dzimwe dzatiri kureceiva. iko zvinezvi pane mashoko ari kubuda kune chimwe chikwata chiri kutaura kuti zvoni chakuziva location yepana comrade Geza, ende vari kutaura kuti zvoni vari kutotaura nemahandlers kana kuti vanhu vacho vanenge vachishandirwa nacomrade bombshell Geza. nyaya iyi yakambobuda pamashure pachinzoni iko zvinezvi vari kuda kuenda kunonanga VP Chiwenga straight kunovajunga chaiko muziso kuti ndiwe uri kushandisa Geza. Saka kukanzwa pakunzi mahandlers anani, because inina handina kumbobvira ndakaona pachitaurwa naVP Chiwenga vachitaura anything about Mudhara Geza. Mudhara Geza ndiye aingobuda achitaura kuti zvoni komanda wedu isusu watiri kuda, komanda weanofanira kunge aripo ndi VP Chiwenga, nekuti akanga atori mukuru kuna ED madays aya ekuhondo, ndo maissues agara aingotenderera. But now vakomana vauya vane imwe new strategy. I don't know kuti zvinyatsori zviri kurongwa, because zvinhu zvaakuitika iko zvinezvi zvaakutyisa. Chimboonai munzwe zviri kutaurwa panapa nevakomana vacho. ndoda kuti munyatsoteerera. ende kaklipi aka ndasangana nako mumastreets esocial media kangobuda nekona nagamba kwemedia kutarisai muone zviri kutaurwa concerning the matter of Geza. We are now engaging directly with these handlers and are prepared to provide pertinent information. To you, Geza, your days are numbered. Shall we are talking to South Africa? We don't know where you are hiding, who we are working with. So nyaya hombe yakuitika vari kutaura kuti zvoni vari kuda kushandisa foreign affairs minister kuti aende anoita sei anotora Geza. ndo strategy vada kushandisa, because they are now claiming semaonera mazviita kuti Geza ari muSouth Africa. kuna mada unyazoona kaklipi kacho ndataura ndikati munonokaona kwagambakwe, munonosangana nako kaklipi kacho, munonokaningirira namo kangonosecha ikoko kumavideos ake akaita nezuro, ndokwakaitwa kaklipi kacho kalive kacho vakomana vachitaura. I don't know why vari kuda kunyanyisa kuda kuita tactic ninyayo, but what I know and what I believe is Mudhara Geza paakabuda mavideos akapedzisira kuita last 2 videos anga ari powerful, especially rekupedzisira raaka expose people like anatemba muliswa achitaura kuti iwo temba vanhu vekwamuliswa makanyatsoita sezvo kuti munosvika munopuwa mari yekuti mude kuenda muchinoshandiswa kunoataka munhu akaita saVP Chiwenga. achinzi munonyatsomuziva mushere Chiwenga imwe wamunotamba muchida kuitira mashura kana kuti mashiripiti akaita seiwayo. so ndo paakaenderera kumberi achitaura kuti zvoni tiri kuenda tichinopedzerana kwaMutare, and a lot is going on. nyaya dzekwaMutare dzanetsa, and for now President Idi Mnangagwa is in Kenya, and I'm sure vachadzoka zvavo nhasi, but vari kukinya kudaro zvinhu zvisingori zvinoita kuti munhu mental health yake even pane zvese zvaanenge achiita anenge asina kugadzikana, achingofunga kuti manje kumba ndinosvika zvadai so, manje kumba ndinogona kusvika chigaro chatotorwa, manje kumba ndinogona kusvika zvinhu zvazodai. You understand zvinhu zvese zvinenge zvichiitika, because Mudhara Geza haasi munhu wekuti ari kuita majokes, haasi kuita mafanisi, ari kutaura zvinhu zvake straight forward, and haasi kudherereka, haasi kutachika. That's Mudhara Geza for you. Handiti muri kunzwisisa. Ende tiri ipapo ndine vamwe futi vakomana vandakaona vari kubudikira, vari kutsvaga support yekuda kuti hanzi the anti zvinoitika muZimbabwe soka havasi kuda vanhu vanocriticize president wavo. I don't know kuti nyika yacho kana taakudaro rabotso rudzi ruripo, because it's ZANU-PF linked group called anti-presidential criticism. Saka vari kutsvaga support kuti vatange kuexpanda mabranches avo. reason iri yekungoti ivo vari kuda kuti hanzi 2030 yacho iyi inyatsobudirira. ma-affiliates akawandisa, kune mapastors for ED, chakati for ED. so these guys I don't know kuti vachaida nyatsokuzviita kuzvifambisa sei. but tsamba yavo vakabuda iyi vachiti zvoni this letter serves to confirm that anti-presidential criticism led by National Chairman Comrade Andrew Pasinawako is an affiliate of the ZANU-PF party. The Commissariat Department confirms that they are currently engaged in mobilization work and community development activities. The affiliate has been doing
exceptionally well in all the programs they've undertaken in all provinces. Please kindly assist them in whatever way you can in pursuit of the plans and work in your area. And so excuse you know the fun thing, you know, you should support, I don't know kunani, because I don't think kuti pane vanhu vangaswera vachida kunoita zve type yekupanana support nevanhu vakadai so kana kuti zvinhu zvakadai so izvi, because inini I remember and I have proof pane zvinhu izvozvo zvandiri kutaura, handingotaura zvinhu zvisiko inini. If you guys still remember kuti there was a day rekuti Mnangagwa was in pickup farm, iye pachake akataura kuti zvoni vanhu opposition ngavandoopozi, vanhu opposition ngavaopozi pati basa ravo ndiri kuramba vachingoopoza kuti zvinhu zvirambe zvichienda kumberi. Saka iyi anti-presidential iyi yakuda kunzi yakuda kuiswa iyi, handichazivi kuti zvazvechi zvima-affiliates zvechinherera zvima-affiliates zvenzara, cause iye akatobuda achitotaura kuti siyai vanhu veopposition vandoopozi. I understand statement iroro was too deep. Statement iroro ranga risiri statement rekuti ari kutaura kana kuti zvinhu zvokuti ndakazvitarisa ndingati zvinhu zvine musoro, but aitoedza futi kutotaura achitaura kuti opposition yacho iyi ndeyake, because iwewe kucriticizwa chake chaiko, I think we all know chinonzi criticism. I think we all know kuti kana zvakunzi munhu wakunyatsocriticizwa panenge pachinyatsotaurwa nezvei chaizvo tonyatsoziva izvozvo, handiti mukuzviona. Saka ndo pakabuda achitaura kuti aiwa vana ndigiriki nana chabangu vakatoti izvozvo ndizvozvo kuti vanzi murambe muri mupower tichangocriticize tichangoita seizvozvo. Zvakawanda zvinenge zvichingoitika muZimbabwe, but I don't know kuti ichaperera kupi nyaya yacho, kuti upa kugadzirwa zvima-affiliates zvimachinchi zvivakomana zvinenge zvine nzara ende zviri kupromotwa, vanhu vari kupiwa mazimota, vanhu vari kuitwa vachingosupporta that 2030 thing, ende vari kuriska zvese. In Mutare iri unoitwa conference ichange iri yakasiyana nedzaimboitwa mamwe makore ese. Ichange iri conference yekuti iwo ukatoonekwa kuti wagara uri suspect kwavari, wagara uri threat, unenge usina mukana, ende ma-conference dzekuti exposa kutoziva kuti aiwa ningi vakatogara vatostada vanhu kubva kudhara kuti uyu ndiye asiri kuimba 2030. The likes of vanhu vakaita sana Tafadzwa Mugwadi currently havasi vanhu vekuti vari vocal about anything zviri kuitika imomo, vatori pama-1 sekutaura kwandi kutozviita, vatonzi varina kutomboreplacwa vabviswe pazvigaro zvavakabata izvozvo. MP hwese hunoda kutotorwa, like recently takaona Energy Mutodi akabviswa futi atobudikira achitaura kuti zvoni zvecorruption, achitaura ana George Guva Matanga, one of chiganandas, akanzi iwewe wanyanya kuenderera. Saka ndoma issues ari kunyanya kutenderera, ndokupisa kuri kuita nyaya idzodzidzi iko zvine zvipadziri right now. Ukangoonekwa kuti hausi kunakidzwa nazvo zve2030 vari kukusudurudza vakuisa paside. That's the situation iri paground, that's the situation iri paZimbabwe. That's why vari kutsvaga futi Mudarageza, because Mudarageza ndo fuel yacho yezvese. Vakangodira vari kwavari ikoko, unoona kuti vanhu vakumhanya, zvigananda zvinodisappear. Ndo mamiriro zvinenge zvakaita. Kulian TV team VAT, asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say